There is power in the name of Jesus. There is joy in the name of Jesus. There is deliverance in the name of Jesus. Up, up. Jesus. Down and away. Satan. Eh, vakatsukunya. Inini ndinonzi Brother Rege. Uye kana ndakokowo panapa nemuzukuru wenyu uyu vahanzvadzi Bridget, who is my kingdom sister. Asi chinangwa chaitaka kuti tiuye panapa ka ndechekuti timbonamata tiri pamwe chete sehama muna Kristu, nekuti nyaya dzemukomana ka tiri kudzinzwa nekudziona mumaraini umu umu. Haa, hazvisi kuita, zviri kushoresa izvi. Kana muchiti mukomana muri kureva? Oh, pandiri kuti mukomana ka, ndoreva mwana wenyu uyu hamakatsukunya. Eh, ha, iyoyo haisi secret ka kuti mwana wenyu uyu kauyu anofamba nekafoshoro kadiki kaanopota achivhara tudiki twese, then panozodoka zuva anobva azongovhura one zihombe hake. Saka we are here to offer prayers so that we can deliver this young soul. Hoya, hai baba, mune makonetsa fani wanhumi. Munoona izvo zvinoitaka, chimwana changu chachitetekereba muchichiona kudaiko. Chinomapwe fani ndachitadza ini. Aiwa, namatai zvenyu wafata. Kwete, Mr Katsukunya, I'm not a father or what. I'm just a brother in Christ just like you, handitika? So we need to pray. Zvatichaitaka, tinenge tichiti umwe neumwe anoita wish yake yezvaari kuti ari kushuwira pamukomana, right? Totanga nemi baba vacho, handiitoni. Mwari waIsaka, Mwari waDhavhidha, Mwari waYakobe, Dhosaindosi, Johani, Emanuere, Dhamureta, Terefoni, Atendenzi, Ginatsiyo, tinzweyo kuchema kwedu mambo. Ndimi makareketa pagomo repaMutengwa makati wakatumiwa, wakatumiwa. Ido yaitirangani, asi paribe kana benzi ribodzi zvarene rakauya. Ndimi Mwari makatora pagomo repaDomboshawa makati speroji uwu kuuya kwawatumwa. Wanouya achiridza mimhanzi ipo wanouya panyika. Dhamureta, Dhosaindosi. Sorry Mr Katsukunya. Isusu ka toda minamato iri biblical, handiti ka? Kwete zvechipostori zvamave kuita izvi. Aa, muri kuda kuti mwana agamuchire Jesu here imimi? Iwe, iwe, ndonamata manamatiro endinoda wazwaka mumba mangu munomu. Nyongono yako iyi. Vasiyai brother, thanks. Mungatozomutse zvimwe, ngatimbodhilai neone dhimoni ratavinga iri, then amwe aya tozomaona, nekuti amwe acho unotoona wega kuti harisi one asi akatovirikidzana. Namatai henyu sekuru. Ndiri kuona chimwana changu choshomoro chipamberi penyu Mwari hachitetekereba. Chinomwa makapu matatu yotino madhiri ari kuita shuga yaMwari. Ndakatomuchibvunza kuti naiyo nyakadiki wani. Tii unoita yokukakaira chire kana kuti unoita yokudurura musena. Ndakachinyepa kuti hinde kumusha kotorema mapuno chikati ndikudaba. Chiri kudanana nechembere dzomaraini muno dzinoedzi dzatinoziva kuti dzakaurayisa vanhu vazhinji fani muraini. Kana chakaita vanhu vakafa chidzikunireyo dhamureta. Amen. Yes, Lord. This is so powerful. Amen and amen. Next. Ndimi hanzvadzi Bridget. Mwari, tinouya kwamuri nemuranda wenyu Oshomole Katsukuni. Muregererewo zvivi zvake Mwari. Munotoziva imi baba kuti Oshomole ndiyo mbavha yapedza kurova nesimbi pakona pezinyengere primary apo ichivabira mafoni, saka mudzikinure wasiye mabasa ake akaipa aya Mwari. Ndinoziva Mwari kuti Oshomole ari kuputa mbanje, kutora madrugs uye kunwa doro zvekuti paari apa hararame kana gore zvaro. Liver yaboka boka iyi. Asi ndinongoti kana auya ikoko mumurevererewo, mumupewo nzvimbo paipa uchapa vatsvene venyu nzvimbo. Ameni. Haa, makonetsa fani kuuya iko matoita wanhumi. Aye, aye. Okay. Ndini ndave kunamatawo manje. Father God. Munhu waMwari, musati manamata ka, ndanangoti wakanditiwo kangu kashort prayer sezvo ndiri nimene wedzinhiri. Ndotanga ndangoti dha, then moti dha, tobva tazongoti dha ka one. Okay, that's fine. You can say a short prayer. Ee Mwari, ndipe mweya wekudzikamisa hasha dzandinadzo, nekuti zvamanje manje ka ndine shungu dzekuda kutambidza vanhu maura mawashigeri, kana magidhani, kana mablocha wamupfekerwa, kana majebhu, nekuti ndikusaizwa. Vanhu vanodanana zvatinoziva ndovakuda kuuya panapa vachinyevedzera kuti paridzira zvekupenga. Kamwana kanhomba kakabvisa nhumbu 7 kasati kasangana naregi, kakuda kuuya kachindishainira panapa. Wede musei aka karegi kakaba flat base muroji makaisenza kuAustralia uko, kakabva kadhipotwa, ndokakuda zviita kachuchu munamati. Akauka mudhara katsukunya kakatitiza panapa 2 years dzese kachinogara naporiketi kwaMutoko, ndokakuda namatira inini manje. Saka iwe mbwa, handidi zvinzwa izvozvo ya. Saka ngavaudzanodzane ikokoko jaja. Ah, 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 ah. This demon is beyond control. Aiwa, ha, ndakuenda ini Sister Bridget. Aiwa, sapirato ndageza maoko ini. Ehe, rovai mabude makaenda muradha. Saka iwe.